Eh, nyaya yandiri kutaura pano sekuru kutaura chokwadi pamberi penyu inini handisi kutenderera asi ndakarombeswa kana ayadiwa amai vangu iwava shuwa vakandirombesa nokuti pane zvinhu soti ndizoti kuda sekuru mundibatsire nokuti ndizive kuti kamudzi kari pakati chakati chiri pakati ndakaita kunzwa zvamunoziva imimi zvamaita namai venyu zvisina kuti pane mudzimu kana kuti sekuru varubatsi zvamunotongoziva kuti ini namai yangu takaita zvakati zvaka zvandonyatsa kuti izvi kwanga kuri kuromba izvo hapana chamunoziva hapana chamunoziva ndatenda ko kusango kwamaitemerana nyora makapfekenura hamuzvizive futi izvozvo aiwa izvi ndozviziva nokuti kuromba kwacho ndokuita sei kuromba kwacho ndokuita sei aiwa ipapo ndairomba ndisingazivi kuti ndiri kutoromba orit orit pamakaenda kun'anga yenyu hamuna kuenda naadzimai yakazoti munopfekenura hembe ko imimi sei makavatemera nyora akanditiuzwa iwe naadzimai wako munotemererana nyora kuti zviite sei takaenda takaenda tiri two kuti zviite sei kana matemerana nyora kuti usimbe makabva masimba ah, kusimba kwacho handina kukuona ndaingoshanda kotomboti iyo futi yadarika ko yehuku yekuzodembura huku muchiomberera ya yehuku iyo mm. sezvo vagara vachizviita huku yacho makaiona yehuku yacho aicheka ndiani zvikanzi zvachiita zvachiita Huku kuwira mugomba sezvainge. Right, tisingapedzi. Ah, ndaona aya, mira amai apa zvangada kuti muchibva mapedza sekuru. Mabda kuti chii amai? Ndee nezuro tichiuya. Eh. Ndikati shoko imanje takuenda kwasekuru. Eh. Saka kureva kuti nokuti ivo vaiti tikataura mumba vaiti ndiwe panext door ndiwe panext door. Takarara zvedu sababa naamai tikukurukura rwendo rwokuuya kuno mabhegi angu ndarongedza ekufuga handisi kuziva kuti tikuenda kupi kana kuti ndobva ndati baba. Saka imimi kwatiri kuenda uku e, kureva kuti kana mune zvidhoma muno kana zvishiri mm. zvinonzwa here kuti takusumuka e. Baba vakanditi iwe pfutseki wako nyarai, nyarara mm. mune vanhu muno vanonzwa saka ndakuda kunzwawo vandipindure kuti vanhu vaya vainzi zvimwe zvese zvanga zviri zvemakore akudhara vakanganwa vaita izvi ndezve tichiuya kupi ndakabvunza vakanditi a eh. iwe vamwe vakanyatsopepuka tikutaura sababa naamai tarongedza rwendo rwedu rwokuuya kuno eh. ini ndikuchibvunza kuti nhai baba eh. saka zvatakusumuka kureva kuti ndakaona kuti ndikada kuti ndivati jojojo hazvikuti zvakanaka ndikati kureva kuti nokuti ivo vanoti ukataura ndevave panext ndikati kureva kuti zvinhu zvamuzondo izvi zvakuchiziva kuti isu takusumuka kaisu eh. zvikanzi iwe chinyarara nehasha chinyarara nokuti eh. mune vanhu muno vari kutinzwa eh. ndakaita handifunga kaviri kechitatu havana kundipindura une mwana wakanengo anorapa zvine mari kanengo uyo rapa vana kanengo muzukuru wangu mhuri yako iri kupi mhuri ngaiwe apa Iwe zina rako ndowani iwe? Iwe zita rako unonzi ani muzukuru wangu? Mapivi. Uchigara kuboni? Uchigara kupi muzukuru? Uchigara kunyanunzi. Bwino, wabwera wega mubano? Wauya wega panapa muzukuru? Hongu, ndauya nemhuri yangu. Bwino. Zvakanaka. Iwe utani uchigona navana iwe? Iwe sei uchirara nevana iwo? Inini pazvakatangira ndandisingazvizive ndaitofunga kuti ndiri kutsvaga mushonga weraki pandakapiwa. Zvakazonditendekera zvava pamberi ndobva zvaita gondo wati Iwe. Iwe muzukuru wangu. Tikanditarira. Tisati tataura. Kumambuyo uko. Kumashure uko. Mukadzi wako akabwera bwino bwino. Mudzimai wako akauya zvakanaka-naka. Kufika pamuyi. Kuuya pamba. Kumbasa ufiti. Wabva wamupa uroyi iwe. Kochani chocho. Chii ichocho chawanga uchiita iwe? Eh, chokwadi uroyi iwe ukazowanika kuburikidza nekubasa. Wakachira tani iwe. Wakazvifambisa sei? Kumbasa wauda chiita ufiti. Wakamupa sei iwewe uroyi? Uroyi uyu. Akandipa mushonga uyu. Bwino. Aiti mushonga uyu ndikuti ukure pabasa. Bwino. Ndapiwa mushonga iwoyo zvakanzi mukaenda nawo kumba hamufaniri kuti mutemerere mega. Bwino. Mutemererana mese muri two. Matemererana tani? Makatemererana sei? Ndobva ndasvika kumba ndokuudza adzimai. Adzimai ndobva ndaya azvigamuchira kuti right sezvo uri baba. Akangobvuma nokuti ndiri murume. Ndobva taenda kusango. Sango iye akanditi izvo motobvisa hembe motemerera nyora makabata sando. Mukapedza izvozvo mopfeka zvenyu mudzokera. Bwino. Ndopakatangira uroyi wangu. Handina kubvuma. Makangoti hande kusango. Ndobva taenda ikoko ndobva Iwe. Imwe nkhani pomwe. Imwe nawo futi. Iwewe. Iwewe. Ukauza mwana kuti iwewe zvinani ufembo. Wakati iwewe mwana iwe wandinetsa zviri nani ufe zvako. Wada kumuurayira chani? Wada kumuurayirei? Ya chainetsa nokuti ndaiti ndika Tingataura zvakawandisa. Tingataura zvakawanda. Tenga zvinhu zvako ikapa. Tora zvinhu zvako uise apa. Undipase ini pane ndaima manje. Undipe sekuru vakamira zvavo asi uda kubata zvinhu zvako. Fungura. Ngativhura zvisaga. Funa uchose weka. Toda kuti ubvise wega. Mpano undipase. Iwe undipe kuno. Kwete zvinhu zvokureva kuti ati ambachita zvinhu zvakugura. Ah, sekuru anoita zvinhu zvekutenga vanhu. Iwe urewe pakuti ichi ndachipaswa nani? Iwe taura iwewe kuti ichi ndakachipiwa nani? ichi Chaishanda ndakachipiwa nchino nani. chani? Ichi aishandei, ichi aishandei. Bwino. Fungura. Yangana mu. Tabisa to. Bochachana ndiwashandisa zvinhu zvako. Ndoshandisa. Aiwa ndaitira kuti zvimwe pane zvomuda kuti Simudzai futi saga iyi. Ichibage ndiite zvinhu zvokumira so muvhure. mune mabhaketi 5 mumo. Bwino. Mbatsireni na Mubatsire kusimudza. Batsireni batsireni jenda rukoni. Batsireni. Alright, bva ipapo avhure wega. Vapo giant. Torai banga, torai banga, torai. Atekereni banga. Banga acheka. Tengani chisu. Bwino. Uchati zvingatayo. Aiwa hai izvo handichazvida. Pasi. Right. Vhurai chibhasiketi chenyu. Mufanira kutobeura zvinhu zvenyu pasi. Beurani. Beurani. Beura chimanga. Atomirai itai mbichana mbichana. Amhanyi. Mira. Ima ima ima. Mira, mira, Tenga mira, ichi. mira, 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 tora icho. Njani chimwe ichi. Chii ichochi? Njani. Ndechani? Ndechangu. Iwe. Iwewe. Ndikukunamisa one. Anzi ndikunyepera ndana sekuru kuna tayo. Imi hamuna kuenda kuguruve. Adaenda guruve mbani. Akaenda guruve ndiani? Ini nechibage chipanga chakaisema. Imbani nkaliko kumweko. Sekuru wangu ariko here? Vanga vasipo. Buda chipasona chimwe ichi. Wakachipiwa nani chinhu ichi? Ivava vanhu vakandipa mushonga welaki ndio chakazotendeu ndikutenga kupa. Kuuza vana vangu tilere kupombora kwamara. Waudze vana kuti kurarwa nezvikwese kwapera. Vana vangu kukwira nainini neni zvasi zvapera. Yangana chimwe. Nekunina? Nechimwe. Beura. Beura chimanga mu. Vabva vomuendai kumabhegi enyu. Ha, manga mungadye zvana tibe basa iri. Ani vakara nazvo majatatu. Ha? Vhurai isai mabhegi enyu apa. Angurapa. Vhurira apa. Paseni, paseni. Takuisira zvinhu. Hanzi ripe bhaketi rere. Vhurai. Ungura. Ipi? Vhurai imo. Iye, tenga chinhu chako mbo. Socks ndani? Ndeyangu kai. Kazi. Inyowani so. Saka pokutizira imomo. Amen. Isa weka. Hanzi bvisa wega. Ndibvise. Chosa weka. Bvise imomo. Iwe. Iwewe muzukuru iwe. Iwe ukunamiziwa one. Iwe ukunyeperwa here kana dai. Kunyepera toenda mumaprofita chaimo chaimo achikuti wewe wakaromba. Hakusi kunyepa kuna sekuru hatinotangira panapa. Imba ndapita mwiri wako. Sekuru wakaenda here kumusha Havana kwako? kuendako. Wabona Kana pa- kana pandakauya Bwino. ndo shoko yakanozwa kuti ndinogona kudzoka ndichiita nharo. Kana vana vachitaura ndaita nharo. Ndisingazwe kuti Udza vana vako iwewe. Chiudza vana vako iwe. vana vangu ndozvaitambudza izvi. Ngomana ari kukoni? Ngomana uyo ari kupi? Wakuda kuuraiwa napai? Wada kuuraiwa nababa. Aenda kunchito. Anda kubasa. Tarisai uku. Uda tichite tani iwewe. Muda kuti tiite sei imi? Ai ndinoda kuti zviparadzwe nasekuru. Chadidi. Sure. Hongu, chokwadi ichocho. Zvanditambudza inini zvinhu izvi. Harisina rugare nezvinhu izvi. Msikana. Musikana. Uya kureva ndiribe rugare. Hanzi handina rugare nazvo zvinhu. Vasikana. Asikana mazvidzwe. Bwerani pafupi mureve napai Bwerani wangu. padhuze mutaure nababa wenyu. Bwerani mukuchachani muripo. Mukutye. Hanzvadzi yako. Tsika nechimanga chipe basa. Tsika chibage ichi. Abvunza hanzvadzi yako. Wabvunzei? Amai zvitora izvi maiti muri kuitei nazvo. Hanzvadzi kuti zvinhu zviwanike ka. Izvozvi kuti ndizvione nemaziso angu aya ndisekuru aya ndototenda sekuru. Ndandisingazvione kuti ndizvizive nokuti pandakapiwa mafuta ekuzora nekutemera nyora ndandisingazivi kuti vakutondipa uroyi kuti ndiroye. Ndobva zvatenderera nekuzoita izvi zvinhu izvi. Iwe. Iwe. Apa nkhani kuchitika iwe uya ya mkazi wako. Mkazi wako gona bwino bwino. Iwe zvikuitika iwe pakati pako iwe nemukadzi wako makarara zvakanaka. Asi mkazi wako angona chisangana mamuni. Asi mudzimai wako iwe anorara achiibva uchirara nemurume. Kochani. Ya, ipapo ndo paindoshamisa ndichiudzwa nasekuru. Kovana pomwe. O vana futi. Ichokwadi izvozvo uroyi wakaipa hama dzangu. Udza vana. Udza vantu vese wewe. Udza vanhu vese. Uroyi wakaipa mishonga ika kazhinji isusu wokumashure uku tairombeswa tisingazive. Ndakapiwa mishonga wokuzora nekutemerwa nyora ndichirarama zvakanaka muvarungu ndichiita mari yangu ndichishanda ndichiupgrade pamberi apo amene kuti ndo procedure anoshandisa ndobva zvachena handina kuzviziva. Vamwe vangu aiwa mudzimai nevana maifamba vachiona kuti isu dzimba dzinomira zvakanaka. Achidzoka achindiudza ndikati haa kana Glade ari kupi? Glade wabuda. Vese ava vaiti vakaita musangano uyu mukomana ndiye akapedzisira kuuya kwandiri anonzi Glade. Tende pamwepo. Adaro auya kwandiri zvikanzi ko baba zvinhu izvi mukuzviitirei? Ndikati zvipi? Zvikanzi "Ah, ndambofamba ndanzwa kuti imi mune gondo wadhuku. Ndikati aa mwanangu inini handina gondo wadhuku. Ah, takapukashana ipapo. Ndikati no mwanangu iwewe kwaunenge wakaenda wondiudza wotozoenda tese. Asi inini mishonga handina. Ndisaka ndaida kuti auye pamberi apa ndimuudze ndipupure kwaari. Nokuti ndakamupa right hand. Ndikati unzwa roko rurudyi ndounoshanda. Ndinoda kuti iwewe kana wandibata nechikwambo wozondidimbura ruoko. Ndisaka ndaida kuti ndikumbire zvogere kwaari. Saka madimburwa here ruoko? Ngadimbure zvake nekuti shuwa izvi zvinhu mungangondishora zvenyu kwandabva nazvo zvinhu zvikukurefu. Iwe. Iwe muzukuru. Zvatakuchiita manje. Zvatakuita manje. Nkhani agondo atiruka. Nawe gondo watiruka. Unoenda kwamufumu. Unoenda kwamambo. Chakunembera tsamba upa. Chakunyorera tsamba panapa. Ukachenese mvuto yako yakukhala. Unochenesa nzvimbo yakugara. Ichokwadi sekuru maita basa. Tsamba tikunembera. Tsamba tikunyorera. Wasvika naye kwamambo. Wasvika naye kwamambo. Mambo achakutonga nankhani yacho. Mambo anokutonga nenhau iyoyo. Zvakanaka Asi isekuru. mupagare ng'ombe. Asi unobhadhara mombe ikoko. Kwamambo. Ndikukumbirawo sekuru. Bvunza dzikiti dzikiti rechita tani. Wakaita sei? Ndakatobhadhara mombe kwamambo. Ndikukumbirawo. Iyo muze kuti zvinaka. Muudze kuti zvakanaka. Hazvina kunaka. Ndikukumbira sekuru mudanga handichisina zvacho. Munowirirana mambo manje. Munowirirana mambo chero mari. Munokarisana pansi. Munonyorerana pasi. Mowirirana. Mowirirana. Tsamba tikumpasa. Tsamba tikukupa. Kufika naye kwamambo. Usvika naye kwamambo. Totsudzura nkhani. Tosunungura nawe. Handina nharo. Tamvesana. Tawirirana. Gondwa Gondwa. ambonyangaza dziko lense. Anonyangadza nyika yese. Arora, Varora, vana, vana, mukadzi, mukadzi, akwasa. vazukuru, vakwasha zvese. Amvesesa? Wazwisisa? Saka nkhani Saka nhau iyi atiimalizepo pano. hatiipedze ipo panapa. Wamvesesa? Wazwisisa? Tokutsudzura iwewe. Tokusunungura iwewe. Uendesa ng'ombe kwamambo. Ng'ombe ng'ombe kwamambo diki diki. Kusvika naye kwamambo kule. Wasvika naye kuna mambo. Mambo ndiankuza anchenera anchenura dziko racho nampondo. Mambo ndiye anoziva kuchenura nzvimbo yake. Mhondoro. Karisana zvakanaka napo. Mugara zvakanaka. Wamaliza izvozvo. Ukapedza izvozvo. Pane munhu achakunongedza nongedza. Hapana munhu anozokunongedza futi. Wachenura nzvimbo. Wachenura nzvimbo. Mvesana? Wanzwisisa? Sekuru maita basa. Utanzvimbo. Pisai zvinhu zvenyu. Enda mukashoke. Endai munopisa. Pana angane mubvunzo pamwe? Pana ane mubvunzo here? Iwe. Yo, Dzikiti. dzikiti. Dati kuitomu. Sly Media TV, building bridges.